Najida wakadakwa iwe. Haipa. Iwe. Malangs akho ari kunyatsotora zvakanaka nako. Najida uyeka. Makidneys akho right sentence. Najida uyi. Kana uchingoda vet ungotaura kutaura nechimoko nevet. Singitaura nechingezi. Wataura nechingezi but utaura zvinhu out of topic. Supu kumuriwo kozi. Madomasi ari different. Iwe kana uda kutaura nevet I love you. Ungatadza zvinhu zvidiki izvozvo. Bvisa Chigunwe Mukanwa. Indawa kanene. Ndonyare. Chikira chimoko chodza kuti I love you. Alright, inini zvandakuchita ndakumira kuseri kwechimoko. Ndichikupa tipofu. Zvese zvandataura inini ka ndizvo uchataura iwe. Ndizvo zvachataura. I love you. Chitoya mchana. Uya mchana. Nangoti ndingomira kuseri uko ka ngonyatsotaura dodo. Wakakwana haibva chimoko chinotaura chinonzwa chinoita zvese zvisika ndeipiwa kuti ichidai koindawo haibva ndikuita masaini pachimoko ndeipiwa kuti ichidai iwe ndikutitedzere ita kuti I love you Kapfupi wakundibowa mani iwe ungotedza ungoti una chimoko I love you chete ndozvaungotadza izvozvo sibodo ngosina kutaura kuti I love you chete ndozvautadza kutaura izvozvo ngosina kutaura ndozvakutadza kutaura indawo uri dununu iwe ngosina kutaura chikuti I love you chete wakadunga ndakunomira futi kuseri I love you chete ndozvinhu zvakutadza ngosina kutaura uyakunogumushanu iwe ina ule baby uli I love you chete Chigunwe Mukanwa
vari vhundutsirwa ritirwa hasha hai bvayo vari vhundutsirwa ritirwa hasha Kapfupi hayo wakutibowa manje kusvika pane bhebi ungoriti I love you soft and easy chete izvo uringotedza Kapfupi kuti I love you chete soft and easy aiwa kana hai ina ndichadzokera kuseruko manje nokuti pamwe ndiri kuvhiringidza mandirika semunhu akosina kunditaurira Kapfupi zvandiri kuramba ndichikukudzokorodza ndichikukutaurira pamwe wausudawo zvebhebhe racho iwewe mayellow bone sha ndiri kuti ongosina kunditaurira ichingosvika pane bhebhe ungoriti I love you chete soft and easy hazvipombi kana pressure shamwari bhebi haritirwe hasha enda kune bhebi uti I love you shete soft and easy Bvisa Chigunwe Mukanwa ndikudzoka hazvina basa zvese izvo sebuda ndinozvotaura ida akomana sha iwe ukatadza kuona mukana waunawo ukatadza kuzouwana kashaka unozouwana bhebi rinogara mujurahoro handikunyeberi ndara wacho anoenda abroad uzacho anoenda abroad ukatomona awana mukana zezvizvizoka atokana mukana une laki iwewe ndondititaure zvawataura ida akomana nherera dzebreni hadzina kana boti dziri dzega nikuti zvawataura ndivati nditaure zvawataura chingosvika ngoti I love you kachete akakanaka nabasa I love you Bvisa Chigunwe Mukanwa tsvikire chimoko haino wakundibowa ndakusvika pakuenda ndakuzoenda tsvikire chimoko enda kune bhebi uti I love you chete haina kana basi wakundibowa manje ndakuenda kuti zvakubowa tokuramba chimoti modzokorozana same story nyaya wani sha letatopa neimwe stage
navhiringa papi uri kubvirikidza kana ini uri kutadza zvinhu zvingori so simple and easy sha ndo zvinhu zvauri kutadza ende ore chimwe ndaungonoti I love you zvakubhowa mani zvavakuiteyo chimwe ndaungonoti I love you sha ndikutoitira iwewe ndosina bhebi sha imi marai muno musha nditone mabhebi ndikutoitira iwewe chenda unongoti I love you zvakubhowa mani unga uri murume mukuru wani ungoti kapfupi wese ivi simude wezi chenda unomuudza zvandakutaurira nekutaure ndadhiniwa ndatokuudza ndadhiniwa wangonomuudza akupa ndadhiniwa enda unomuudza ungonomuti I love you ndikubhowa akanga ndatina unongoti I love you sha ndakunetsana newe manje I love you love you. And me too. Get away. uri harurwa wakatunga ii chakadzungerei wakusauta chimoko chakadzunga ire chakadzungerei chete seisha zvamukutaura zvese ndikutozvinzwa kuno chimoko chabvuma wanitauri ndakutaurira kuti I love you hanzi and me too kaka ndichosokana naye Kapfupi tikaurasika papika what about ika iwe wanti wati I love you chimukubva chati and me too what about ndichozoka chimoko chatokuta sha iwe nendi too Tsalo baby ungarita I love you ino nakati and me too zvina kuti iwewe nebaby muri two rapfuma zvokutoti ukuona kuti chika enemy too Spina. Unogona kuspina? Ini? Nospine. Zvashua? Isuzu? Inospina. Imbospina katoni. Andidi. Wasipakwa. Aipa? Nosipaka ini.
unosipa kachi nachisipakire hai papa ndonyedze kutaura nechimoko ichocho nachishainira kuti unospinawo ajektani kana netaikondo chairo hawiketi nestebhala yako yanenge uchitoera unospina chii uriwo tidonhera onyondera nemusoro iwo unotora wachampidi goro hauspini tsano nachishainira nospina Kapfupi apo unoti kutopedza nguva tiita zvinhu zvina basa tsvaka kana something kembuti unotaura chine rudo mukati nebebisha oziva uyu mwana weko handambokutaurirawo zimu yelobon akasika muyelobon tuma yelobon ndotomunopedzera time to iri zimu yelobon tsana ndakaona chidawo kana chandida ndonditaura kuti zvinozviti hanzi nakapfupi vachitipo hapwa mupenga here apwa ndochicho apwa ndochicho ngachindiyenge